Mbinga yakati dzinga ndo yakatora foto rachibaba raifana kunge richienda panyika. Manje izvo iko zvino nyaradzo yake haisiko. But changoita plan tuwane foto iroro chibaba. Iwe Sauro, tiri kufana kudzokera kune munhu wako yeye tipiwe foto redu mwanangu. But mother. Dai masiyana zvenyu naye. Ndizorore. Anondifila nhasi. Jesu! Iwe chimbuya chii chakunza kuno? Botse, kuita basa rekushandisa mwana wangu. Upiye. Ari kureva inini? Chikangari ngisoja love. Foto remwana wangu riripi? Handina kuritora kwa iwe wakati izhi. Iro foto. Ndinovachira bonzo nekuonda kudai. Tekambomira pamamonya ipapo. Ndinovachira bonzo nekuonda kudai. Tekambomira pamamonya. Uzanibate. Iri foto remwana wangu. Mafuta zviya zvisingakore. Eish, ndava naro. Ndiri chitya mafuta chiya chisingakore. Television, TV. Tabani chimuriwo chidzokera panyika undoisa foto remwana wangu arangarirwe nekusingaperi. Wakudzokera. Kana ndafa Hakuna kwa uchaenda wanzo. ndoda mugoziva Zvisinei. Mbinga yamanje yakazobatwa rafu. Ikatorwa ikakikirwa uko. Ndokundorovera pasimbi nemusoro kuti twabam ndokufira ipapo. Vanhu vakapemberera vakanakirwa nokuti munhu yanga anotsinye mufana uyu akadzokerawo kunyika. After 1 year nyika yose yakanga yakurangarira chibaba Soldier Love. Kudivi rimwe kwanga kuna Soldier Love akanga akukwanisa kupinda pagedhi riye raitadza kupinda. Sangana nehama dzake dzaida kusangana nadzo, chienda kwose kwaida kuenda, kukava nemufaro usingaperi. Narini ndo pakaperera nyaya yedu. Changu nachokuva